Pamusoro tasangana zvekare muchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi ngatikurukurei nhaurwa yekutenda mbereko, nhaurwa yokuti tingatenda sei mbereko. Pane chinhu chimwe chete chatinobvumirana vanhu vese, kati vanhu vose, ndechekuti mbereko inofanirwa kutendwa. Ndicho chinhu chimwe chete chatinobvumirana tese. Asi zvinonetsa ndezvekuti kana tichitenda mbereko, tinotenda mbereko nenzira ipi? Ndipo pane kukakatirana, ndipo pane debate ratingava tinaro. Ndiyo nhaurwa ndinoda kutaura pamusoro payo nhasi, nekuti ndakataura muchirongwa chapfuura nhaurwa yekutenda vadzimu, handina kupinza nhaurwa yekutenda mbereko. Zvakaita kuti vazhinji vange vachibvunza kuti saka pamataurira maitapa handina kunzwa panopinda midzimu yekwamai. Midzimu yekwamai inopinda sei? Ndaitaura nhaurwa yekutenda vadzimu. Ndakanyanya kunangana neavo vanenge vachisvikirwa, neavo vanenge vakagarwa, vanenge vane ndiro, vanenge vane machira mukati mekurarama. Ndanga ndisina kunyanya kunangana nemunhu wese wese, asi ndakanangana neavo vane ndiro neavo vanenge vane machira. Handei panhaurwa yekutenda mbereko. Tinotenda mbereko nenzira ipi? Regai titange kukutanga. Tina mai vanenge vari mumusha, mai voshayika. Kana mai vakashayika, ngatitangire pakushayika. Inzwi rikatumwa kuhama dzavo, tinotombomira ipapo kusvika hama dzavo dzasvika. Tingaita tichichema tichidini, asi hatina urongwa hwatinokwanisa kuita kusvika hama dzavo dzasvika dzati hongu, tauya, panorongwa zvinorongwa. Tirikuda kuti mai ava vati vanoda kuchengetwa, kwati hama dzatendera kuti vanochengetwa kwavanga vakaroorwa, ndokwavanochengetwa. Zvadaro vakunzi mai ava vakuchichengetwa, hama yavo ndiyo inotara guva. Haritarwi nemwana wavo, haritarwi nemumwe munhu, rinotarwa nehama yavo. Ndiyo inonoudza kana iri hanzvadzi, ndiyo inonotaura kuti hanzvadzi, pano apa ndiwo pataka kukuchengeterai. Votara guva, zvinotarwa nehama yavo. Makore ofamba, zonzi mai vanoda kugadzirwa. Zvekare kunotoendwa kuhama dzavo. Munhu mutumwa uya unotaura kuti tanga tafunga kuti tichidzora mai. Kana vana sekuru vakaramba kuti hatidzori, kati haisi takabatika, havati vanoona kuti isa hatidi, aiwa havadaro, vanoona kuti takabatika. Mukangoona hama dzamai dzati takabatika, zvinotova kuti gore iroro mai havadzorwi, nokuti hamukwanisi kuzviita vasipo. Saka kunotomirirwa kuti vatende kuti tinouya tobata basa, nokuti ndivo vanouya vachizobata basa, ndivo vanobika doro, ndivo vanouraya mombe yavo, ndivo vanonotanga kunotaura paguva. Tati kana hama dzavo dzikati dzakabatika, mai havachatodzorwi kusvika hama dzavo dzatenda kuuya kuzodzora mhatso. Pakudzora tadzora mai takuti takuda kuchivakira guva, takuda tombstone. Mazuva ano vanoda tombstone paguva ramai. Vamwe vanotanga one matombstone, asi matombstone kazhinji rowanzopedzisira. Right, tombstone rauda kuchiiswa. Zvekare kunoendwa kuhama idzodzo dzekwamai. Kana hama dzekwamai zvekare dzikati takabatika patombstone, tombstone iroro harichatoiswi. Hamukwanisi kuisa bwe pasina hama dzekwamai. Vana sekuru ivavo, vana mainini ivavo, vana mai guru ivavo vekwamai, vemutupo wamai, ndo vanenge vachiti nyorai zvakati patombstone iro. Ndo vanototaura zvavanoda kuti zvinyorwe. Chero vakanyora zvavanenge vanyora vachiita sokuti mwana, asi ndivo vanotaura zvavanoda kuti zvinyorwe patombstone. Poitwa inonzi unveiling. Kana unveiling yakuitwa, pane mucheka muchena uya unoiswa patombstone. Mucheka iwoyo unopetwa nemuzukuru. Wapetwa nemuzukuru, muzukuru anotamidza mucheka iwoyo hama yamai.
vangava sekuru, vangava mainini, vangava ndivo vanotambira mucheka iwoyo, ndivo vanoenda nemucheka iwoyo paunveiling. Tiri kuti chiyapa nanyaya kubata kubva pakutara guva nepakudira doro, nokuti ndo zvakakosha nepakuisa dombo. Zvinhu izvi zvinorevererwa, zvinhu zvese zvanotara nezvazvezvi zvinokandwa fodya pasi. Kana tichikanda fodya pasi, tiri kutaurira matare ekumatenga edzinza remunhu kana edzinza iroro. Ndo patiri kutaura, ndo vatiri kutaura navo. Tiri kuti isu hatikwanisi kukanda fodya pasi kana kuisa mukombe kuteura doro paguva ramai tichitaura nevadzimu vekwamai kuti takudzora mwana wenyu, muzukuru wenyu. Tikuti hatizvikwanisi, nokuti tiri vatorwa, hatizvikwanisi. Zvinoda vedzinza rekwavo. Remember, mai vanogona kupfuka, mai vanogona kuita ngozi. Kana mai vakafa, zvinhu zvavo zvikasungwa munenge mazvinge zvasungwa, zvasungirwa mugumbeze, zvasungirwa muZambia, zvasungirwa ameno, zvasungirwa pai, zvaiswa mukona. Zvinhu izvozvo zvinotsakatika kana hama dzisati dzauya dzikagova. Kana iri imba inogona kusvika pakunamwa madhoo nemahwindo, zvinhu zvamai zvirimo zvikatsakatika kana hama dzacho dzisati dzauya dzikagova. Asi ingozi yatinenge tadana mumusha tikarega hembe dzamai dzitsakatika. Tinofanira kutowirirana nasekuru kuti vauye vagove hembe dzavo. Ndosaka muchiona kana kuti munhu akafa, munhukadzi akafa, murume wacho anga asina kuroora, vanosvika voviga asi havachagovi hembe. Hapana zvaunodziita hembe idzodzo. Chero ukadzitora ukanodzirasa, yatova ngozi. Dzinokwanisa kuparadzwa nehama dzichikanda fodya, dzichitaura kuhama kuti tava kuparadza hembe dzako. Zvawakanga uchichema kati zvakanga zviripo zvida kugadziriswa, zvagadziriswa, takuchiparadza hembe dzako. Dai taikwanisa kukanda fodya pasi tichitaura nemudzime kwamai, taingokanda totaura nemudzime kwamai toparadza hembe. Taingokanda totaura nemudzime kwamai totara guva. Taingokanda totaura nemudzime kwamai toisa tombstone. Tiri kuti pakukanda fodya tichiudza vadzimu vekwamai, zvinoda vedzinza rekwamai. Ndipo pane argument yese patinofanira kunzwisisa kana tichitaura nenhaurwa yokutenda mbereko. Hapana pazvinonochanduka nemhaka yokuti tava kunotenda. Kuti kana tava kunotenda tinokwanisa kuunganidza vadzimu vekwamai tichikanda fodya pasi tichida kuvatenda. Toti kana pari pakutenda vadzimu ivavo vanoungana. Asi kana pari patombstone havakwanisi kuungana, hatikwanisi kukanda fodya pasi. Kana kuri kurova guva hatikwanisi kukanda fodya pasi tichiunganidza vadzimu ivavo, matare evadzimu vekwamai. Toti tinongozvigona kana takutenda. Ndinoona vamwe kana vachiita mabira vanoisa hari voti kwai ndeyembereko, vosvika voteura doro vachiteurira midzimu yekwamai, asi havagoni kuteura doro vachiteurira midzimu yekwamai vachidzora mai. Apa zvinozombogoneka sei? Apa zvichitadzika sei? Nokuti matare ndemamwe kaya. Wedha tiri kudzora munhu, wedha tiri kutenda munhu, matare mamwe atikuda kutaura nezvavo, matare mamwe atikuda kutaura nawo. Saka pakudzora munhu zvinoramba nemhaka yei? Zozogonekwa kana takuda kutenda. Tiri panhaurwa yekuti mbereko inotendwa sei. Ndo nhaurwa tinoda kutaura nezvayo. Midzimu yekwamai vatorwa. Ngatichiendai panhaurwa yekuti une ndiro yaunenge uinayo. Mudzimu kati vadzimu vekwamai, kati mudzimu wekwamai haukwanisi kuya pandiri uchiti unoda ndiro. Ndo chinhu chokutanga. Nemhaka yei mudzimu wekwamai usingakwanisi kuya kwandiri uchiti unoda ndiro? Nemhaka yokuti handikwanisi kupira mudzimu wekwamai. Dai ndaikwanisa kupira mudzimu wekwamai nekuunganidza dare vadzimu vekwamai, ndaikwanisa kuita ndiro yevadzimu vekwamai. Munhu anokwanisa kuita ndiro yevadzimu vedzinza rekwake kana kuti ndiro yambuya mai vakabereka baba.
ndizo ndiro dzatokwanisa kuwana muupenyu hwemunhu. Handisati ndakambosangana nemunhu anenge achiti ndine ndiro yemudzimu waamai. Handisati ndakambosangana, kana kuti vadzimu vekwamai, handisati ndakambosangana nazvo. Zvino kana tine ndiro yedzinza rekwedu, indiro yakanzi inodiwa nevedzinza rekwedu, ifuko rakanzi rinodiwa nevedzinza rekwedu. Mundiro yedzinza rekwedu ndingachikwanisa here kuchipira midzimu yekwamai? Mundiro yedzinza rekwedu ndingachikwanisa here kupira midzimu yekwamai pafuko rakanzi rinodiwa nevedzinza rekwedu? Ndingatora fuko rasekuru here, sekuru vangu, baba vababa vangu, ndorishandisa kupira midzimu yekwamai? Ndiri panhaurwa yekukanda fodya mundiro yedzinza rekwenyu uchipira midzimu yekwamai, iwe uchiti uri kutenda. Nokuti chero uri kutenda uri kupira nokuti uri kukanda fodya. Saka unganokanda fodya nemhaka yekuti unenge uchiti ndiri kutenda, asi uchikanda mundiro yedzinza rekwenyu uchikandira midzimu yekwamai. Handisati zvangu ndakambosangana nechivanhu chakadaro, asi handisi kuti tevedzerai zvandiri kutaura, asi ndiri kuti we have reasons. Tine umboo hunotitaridza kuti hazvikwanisiki zvinhu zvinodiwa nevazhinji. Kana tichinge tafunga kuti tava kuda zvino kutenda mbereko, mbereko inotendwa nemhaka yei? Muchirongwa chinotevera ndichange ndichibata nhaurwa yemarose emudzimu wekwababa nemudzimu wekwamai, vadzimu wekwababa nevadzimu wekwamai, marose avo akamira sei, nokuti vane maspecifically defined roles. Midzimu yekwababa ine marose ayo, midzimu yekwamai ine marose ayo. Ndichazvibata pachirongwa chinotevera. Asi ngatipindei, kana ndichida kutenda mbereko ndingaitenda sei? Kana ndichida kutenda mbereko ndinototsvaga mainini, ndinototsvaga sekuru, ndinototsvaga hama dzavo, ndotenda. Nemhaka yei tichitenda mbereko? Tinodzoka zvekare chero panenge pachidzorwa mai, hatidi kuona minyama ichiuya kuvana. Amai vanogona kuta kuti uve nemunyama. Amai vanogona kuti uve nemhepo dzinokuvhiringa. Amai vanogona kuti uite rombe. Amai vanotanda botso. Amai vanogona kuita ngozi. Saka tinotendekana zvinhu zvakanaka, tisina minyama, tisina mhepo dzakaipa dzatinenge tichibata dzichinzi dziri kubva kumbereko. Vanofanira kutendwa, nokuti ndipo panofanira kuita equilibrium, midzimu yedu ichivhura, vekwamai vachivharirawo mhepo dzakaipa, vekwababa vachizouya kana pane dzimwe mhepo dzinoda kurwiswa. Ukaona mhepo ichinyanya kubatwa ichibva mudzinza rekwako, kune anoshereketa, kana kuti kune ngozi, kune mhepo dzemadzinza dzinenge dzichinetsa. Pasina izvozvo kashoma. Mhepo dzekwamai dzinonetsa kana mai vakafa vakagumbuka, kana mai vakafa vane rimwe daka. Mhepo dzekwamai dzinonetsa. Ndosaka muchizoona tizotaura nana sekuru kuti zvinhu zvedu zvinge zvichifamba nenzira yakadini? Yakanaka. Saka kana tafunga kutenda mbereko, tinodana vana sekuru. Tadana vana sekuru, ndivo vanogona kumisa hari dzavo. Hari kana pachipirwa midzimu yekwa amai, takutenda amai, panowanza kuita hari imwe chete iyoyo yekwamai. Tinofanirwa kuwana nguva yekubika doro rembereko, rinobikwa nehama dzavo, rigopirwa nehama dzavo, hama dzavo dzichitaura kuti vana vanotenda nezvamuri kubata muchiita mukati meupenyu hwavo. Hatidi kuona mhepo dzakaipa dzichienda kuvana. Honai vana vari kutenda, vari kurumbidza mabasa amunobata, zvichiitwa nasekuru, zvichiitwa namainini vanenge vachitungamirira doro iroro, kwete kuti ini ndobata mukombe,
ndodira pasi ndichitaura nanaSinyoro. Vanoungana vachiti vari kuunganira ani ataura. Mwana wangu akadira mukombe, vanoungana vanozvinzwa, nokuti pamwe mbuya ivavo vanenge vatogara pamwana wangu. Saka zvinoita kuti vadzimu vekwavo vazvenzwe. Ndiye anokwanisa mwana wangu kubikira doro mbuya vake, asi haisi mbereko. Mbereko yake ndi mai vake, ndiyo inenge iri mbereko yake. Ini handikwanisi kushandisa mwana wangu kuti ateure doro achiteurira mbuya vake, asi riri doro rangu, nokuti nderangu, ndikubikira mai. Ndinofanira kutoudza hama dzamai. Iye mwana wangu mumakore anotevera, kana akuda kubikira mai vake doro, anotoudza hama dzamai vake dzozouya dzobika doro. Ngatipanzwisise ipapo naurwa yekutenda mbereko. Zvinhu zvisingagare zvichiitwa, zvinhu zvinofanirwa kuitwa. Zvinhu zvandakaona ini zvakandikoshera kazhinji zhinji. Once in 2, once in 3 years, once in 4 years, once in 5 years. Nokuti zvekwamai hazvigari zvichiitwa. Asi tinototi timbodana vekwamai vambouya, tovaudza kuti tiri kuda kumbobikira mbereko doro rekutenda. Vanouya vanobika. Ndosaka muchiona vamwe vachienda kuhama dzamai, vachinotenga chino, vachida kutengera mai nini, vachinotengera shangu, vachitengera magrosari, vachidini nanasekuru, vachigara vachiwira nanasekuru. Kuti moyo yanasekuru nanamai nini painonyevenuka, nemidzimu yekwamai inobva yawo yafara. Saka ndosaka muchiona kuti panze potirambe takabika doro, tinogona kubika doro nhasi tomboita makore tichiitawo zvatenge tichiita kuna namai nini nanasekuru, zvinoita kuti midzimu yavo igare yakafara. Tichiendawo, aiwa tinotenda nasekuru, tinotenda kana namai nini, aiwa upenyu hwakanaka, kwatiri kwakanaka, ndatinokuvigirai grocery iri. Tine nzira dzakasiyana siyana dzatoshandisa tichitenda midzimu yekwamai, mbereko. Asi kana tafunga kubika doro, kana tafunga kukanda fodya pasi, zvinoitwa nevedzinza. Ndatenda umukambisi, the African teacher. Ndatenda.